All right, muri Zimbabwe. So, Emerson openly has said it, kuti iye musoja and also the lawyer. And then Chiwenga tose toziva kuti musoja waiva general Mnangagwa toziva kuti musoja. Mini Chiwenga tozviziva kuti anga ari musoja, as a matter of fact, nazvino izvi. Auxiliary Mnangagwa anga ari ku-CIO. So nyika yedu iri kutongwa nei nemasoja, right? Hapana democracy yaachivwa, right? Asi zvakamira zvakadaro. Reason why ndiri kutaura zvinhu izvi is because news dziri padesk right now muri Zimbabwe dzandoda kupakura. Inews dzino involve nyaya dzemamilitary tactics too much politics dzemuzimbabwe. And too much military tactics. You know, in a country, munyika yekuti ine vanhu vakabatana, vanhu vanozivana sezvatoita isu semazimbabweans. Inyika one yekuti tingori mazimbabweans. And right, 3 mazimbabweans kudaro. Kuku-oppose iwewe on a political level hachifaniri kuva chinhu chinoita kuti ufile senge ndiri kuda kukuuraya. Anditi, you mustn't be scared. You mustn't be like, if I betray you on a political level, it's not like I killed you. Kana ndakuisa mujere kana ndaita anything. But because these guys vane ma survival instincts are very high. They think they're about to pay kwavo on a political level. It's another thing. So muri Zimbabwe tiri kutaura issues about Jacob Mdenda. Right now, munoziva inonzi power consolidation. Right, power consolidation muri Zimbabwe. Unotamba game wakangwarira. Zvekuti it's not really about urushuwa here kuti munhu ari kuda kukupandukira kana kuti not. But chaunongoita iwewe kumutaimira iye asati aita move. So right now muri Zimbabwe tiri kunzwa kuti on the list revanhu vari kuda kudzingwa. Anditi vari kuda kudzingwa. Tiri kunzwa kuti Jacob Mdenda waedwa ipapo. Jacob Mdenda muri Zimbabwe, the speaker weparliament, anditi a very rich man. Ndakambotaura about information yaitaura about mapraz aJacob Mdenda. So this guy pane tachitaura nyaya dzeintelligence ndosati tachitaura history yevatungamiriri vari muutungamiriri right now kuti history yavo izere tuma military tactics. Anditi, so tiri kunzwa kuti Mudenda mukutsvagurudzwa kwake, mukuteveregwa kwake vachimuongorora, mukomana vakawana kuti unodlidzana naChiwenga. But to what extent they don't know. But they can see kuti pane ma-communications, pane business riri kuitika. Apa Mnangagwa anenge achivhunduka. Handiti iye izvozvo ndozvaanenge asingadi, zvekuti iwe ungazodlidzana naChiwenga mangwana munopandukira. Mangwana munopandukira. Munhu anenge achivhunduka bhozi chigaro chiya unowa kuti kana. Vanhu vakamuti munhu mutapa unowa kuti kana. Zvokwadi. Ndosaka muri kuona zvinhu zviri kuitika right now zviri kuitika.
information iri kutendera right now inosanganisira vanhu vakaita sana Chris Mutsvangu, vanhu vakaita sana Tino Matsvakaire naiye Chiwenga nerimwe boys riri kunzi riri kufana kudzingwa muZANU-PF. Because understand the danger, because Mnangagwa keeping Chiwenga paside zvinohlisa vakatenderedza Mnangagwa, because they know there is still chance yekuti Chiwenga can reverse game 3. Because my politicians, I want to tell you this. Politicians, they never give up. Do you understand that part? Iri igame repower. Rekuti if I win, because muZimbabwe right now, tida kuanalyze pa chap. You know, mune tuma signs, tuma tokuti unoona okay izvo nezozo. It's like, okay, munoita senge mune democracy, but then ukazonyatsokuswedera padhuze unoona kuti hamuna democracy, hamuna, panongori nepicture yerusununguko handiti, but rusununguko gwacho gwekuchinzi kunongouya kubva neZANU-PF chete. Kana ukasapota ZANU-PF, boys unosapota ZANU-PF sei? ZANU-PF inonetsa kusapota unless kana uchigaina financially directly. Boys kana usiri kugaina unonyatso kuzviona kuti vanhu vari pamusoro apo. I don't know why kune vanhu muno munyika yeZimbabwe vasinga understand this one important thing, and this is a very, very important thing. Chinhu chekuti iwewe ungori nesame kodzero yekutungamirira Zimbabwe saEmmerson Mnangagwa, saChiwenga, or anybody. That knowing changes everything. And that knowing changes everything. So, mune Zimbabwe right now, kusadzingwa kuri kuita vana Mudhenda, kusadzingwa kuri kuita vana Chiwenga, kuramba vari mugovernment, believe me, this is evidence yekuti Mnangagwa is defeated. Mnangagwa kana kuti haasati awina. Because kana muchaona imimi kana kuchinzi Mnangagwa uchawina, handiti muchaona pachidzingwa Chiwenga. Panodzingwa Chiwenga kana panochinjwa kubva vice president achiiswa woziva kuti, and then nothing happens after that, woziva kuti tava pane rimwe level. But as of right now, tiri panapa. Peace.